risiri redu ausatombozva kuti unogona kudadira umwe munhu iwo uchimovhatika nezvinhu zvisiri zvako uchimuta nyakunditi bomba jacket kozvo ndikafunga kuti mabomba jacket anoita mari ndikafunga ndine mangani rimwe racho iri pano rimwe iri pano ndozvo zvazvo zvakaita zvemabomba jacket zvaita ainzi bomba nekuda ainzi mabomba kana ndakadai bomba jacket ndora ndakarambigwa but then unotarisa munhu wachoti ende iri bomba jacket ndanaro ke rokwanisa kutovaka imba yekuruzevha yeuswa ine window rakaita triangle so pamwe nemubhedha so nemubhedha ukaenda kumshava rinogona wana single bed jacket one because jacket lacho one riri mukati rakadai so lepo wacho iripo kumekutsvakira lepo rinonzi chii zita racho lepo zvino handichariwe what I'm trying to say ndezvokuti panguva iyoyo anga nepoint a broken clock inoita correct once every day kana yakadai so actually twice kana clock yakadai so ikafa iri pana 12 o'clock na 12 o'clock dzeusiku inenge iri correct na 12 o'clock dzamangwana masikati inenge iri correct asi yakafa zvaisingashandi so just because uri correct today unogona kunge uri correct panguva iyoyo by coincidence so munhu anokuda hajajwe nezvaakupa kuti zvaita mari anojajwa nezvaakupira nezvapa apa pake handitadzakana kundigadzisa musoro shamwari iye munhu ari kutadza kugadzisa musoro anogona kunge achikuda kudarika uyo ari kukupa mari yekutenga mota munhu ari kutadza kugadzisa musoro anogona kunge aine love chaiyo chaiyo inokunda uyo ari kukupa mari yekutenga mota nekuti mari yekutenga mota ibhajeti yake yechihure munhu akati ndoenda newe kuNew York asi asingakude zvake achingoda company ndingaenda ndegere nayako vanhu munovhunduka munhu ati ndoenda newe kuNew York nekuti kwamuri makubatanidza value yeNew York but iye nyakukuendesa kuNew York mambomuzvibvunza here kuti iye nyakukuendesa kuNew York anovhalua New York sei ndikati guys pane munhu wandisapa picture iyi hamuziye kuti ndiri kuita pamwe ndatenga new one iri better than that iyi ndada kudoirasa mubhini ndona saimobva kuti anomuda komana anomuda anoda aimuda komana ginimba ginimba ida musikana wake endava ginimba akapa musikana wake Ferrari vanhu mambotaridza here kuna ginimbe how much was that Ferrari kupfungwa dzake how much did he value it what you call a billion kwauri what you value a lot kuna ginimbe pamwe 10 cents kuna ginimbi 10 cents Ferrari pane Ferrari because ndakazotenga imwelo yere tinchagwidi chireka ngopa dedhi wako iyi ginimbi urupa dedhi wangu hai pa dedhi wako vakandizvarira zvatinotaura zvinei don't always go from nene zvatataura ndikauya inini ndakuudza ngati maairpods anodhura ndogona nga akundigwadza nzeve because zvafana newika maski magwadziro anoita ukaisa maski magwadziro anoita maski uzodera riri tongo rakapinda dai vakadzi makashinga but ndogona kuona kuti nzeve dzangu hadzisi kuita dziri kumadonhedza handichaada so remember iwewo ndiwo unovhalua izvi inini handichatozvivhalui because zvinondikwadza nzeve doctor atonditi aiwa usavashandisa maairpods they are not good for you ndoya una Beverly I want to give you something special because I love you because tinovata tese baby unondinakira zvandinotaura it doesn't really matter zvandataura don't be fooled by what we say because iwewe cheka kwazvabva kuti moyo uri kuti kudi so Beverly I want to get you kana umwe mwana kuna kudoda so nayo maairpods unofarira fidzo maairpods ndoda endanodhura ndikakutengera maairpods unoita sei fidzo kundengera maairpods apa fidzo atogara nemaairpods asingachade haachatoade because doctor atomudza nzeve dzako dzorwadza idza dzinoita
So kukupa kwandaita uku usakupa value because you know cautious. No. Oh yes, and this kuti ramba zvemema papa ndiri kuti usafa wakaita mistake ufunga kuti because iwo kwauri zvinodhura ndo madhuriro anoita rudo kwekwazvabva. Mbavha inogona kuuya ikakupa chimwe chinhu chayaba mahara, inogona kukupa chinhu chinodhura. Ndambokuudza ndikati umwe munhu anogona kukupa diamond kuti unofurisa shiri. Baba ndakakona mune reken handinadzo reken. Pane mamatombo andinawo 4. You may need them. Munogona kufarira. Ndinofurisa shiri. Okay. Wonotarisa matombo acho madiamonds. Woti mukoma matombo ane value matombo tora matombo andabasa nazvo tora. Iwo because uri kuzvivalue zvematombo izvi hazviroti rudo gwababa pavakupa matombo gwakaenzana nevalue yematombo. Kwavari chinhu chiri kuda kuraswa mubhini fidzo chinhu chaakuda kuraswa mubhini atsvara kuti rasa mubhini ndingopa kuti chine chigwere chenzeve ndingopa some. Iwo kwauri just because it's worth 10 billion, it doesn't necessarily mean to love yacho pazvabva ndo pazvinopamfunga kuti pakubate pazvabva pazvinenge zvabvira ndo pamfunga kuti munhu ane chido uyu munhu ane chido uyu munhu ndo mistake ndaida ndingokutsanangura ndikati ukaona zvimwe zvinhu zvichita zvokufosera zvisizvo zvinoita smooth ndichamuconvince chete chandida chete. Love haiweki like that. Love haiweki nokuconvincana. Handizivi yenyu love yamunoziva iyo. Anopedzisira ndida chete ndikavata naye shamwari usazvinyepera. Ende murume wese anokupfimba achikudza zvanoda kunzwa. Okay, ndombokupa mubvunzo. Kana iwe uchida peni uchidza ndofarira makala uchida peni, ndeipi subject yangu yachitaura neni kuti uwane peni? Kuti ungouya kutaura zvemakala ndina mamakala ndinawo zvangu but red unoifarira here fidzo? Red ndoifarira. Okay, ndokakupa red unondipawo dzako idzi dzekala lemon yakaita lemon unogona kundipa ndokupawo zvered. Iwe unoziva zvauri kuda saka waziva kuti target yako ndei. So you have to come as well unouya nezvimwe. That's what men do. That's what ladies do. Iye anoziva kuti iwe une nhamo iwo uri kuvata usina kudya. Baby, ukayamba kwangu ndokutengera food anoda vabereki vako ndowatengerawo zvo. My God, murume anondida akude inzira ndambotaura kuti kana uri tractor, kana uri boterekwa unogona kufara kuti people from Zvishavane they love boterekwa man. Why? Avanogara vachidarika nepano. Iwe vanhu vanodarika nepaura vavasi kufarira boterekwa vari kufarira Zvishavane. But Zvishavane you can't go sinodarika nepaboterekwa unless uri mundege and they cannot afford ndege. Saa dzimwe dzenguva munhu akakutengera chinhu chinodhura ari kuvhalua bonde rako, ningi yako iyo poto yako ndoyavhalua. Saka poto ndagarisa ndamborova poto ndimutengere jaketi ndigorova poto. Iwo kuti anondida no poto ndoyatengerwa jaketi hausiwo watengerwa. Love ipapo mukapadzidza chete pakuti dzimwe nguva zvinondomusiya here shuwa munhu anga achindibikira sadza achikubikira sadza because naye ari kuridyawo. Mamuchidya mese. Yes, you may call it kukubikira but naye akatozvibikirawo futi. Ndaigara naFidzo ndainditengera mubhedha wakanaka zvokuti isi chivata tose neno ndeinatozvitengera mubhedha wakanaka. Ndaiti ndikandoda zvinhu zvemukitchen so onditi unoda zvekala rudzii kitchen yacho tiri kushare. Saka ndiri kuzvitengerawo neniwo. And my image vanhu vakauya inodhidhamana nokuti vakauya kana iwo kitchen yako maribho ndanehope vakauya kana mukitchen mako muri bho neniwo ndadova bho. That's why ndakudza kuti vamwana vanoti hallelujah vari pamapodium vachiti this is my wife, excuse me everybody stand up, this is my queen. Ndo vanyengi vakuru they are using kupresa maqueen wavo kuti wounzwe kafunga kuti vakomana denda ndini zvangu. Hamusana mambozviti here
kuona mumwe baba anoda mukadzi wavo zvokuti unotoudza wako murume kuti murume wangu hadena waindida zvinoita baba nhingi. Hazvambozvinzwa? It's very common kumaZimbabweans. Chero vana mai venyu chavanogona zviti vana vangu dene maindida zvinoita vasenge vana vanhingi. Enda mama vakatengerwa unoziva vakatengerwa rori vakaextenderwa imba yavo vana vanoda vabereki vavo. No mama, what if ichingori zvaevha mamwe ndotokudai kuvakunda uri kutodei mwanangu. Ndozama kuudza kuti what if vakakutengerai nokuti vakawina lottery. Dena vasina kuwina lottery vari mubhutsu dzangu vachitambira mari yandotambira same yandotambira pamwe vanga vasingakutengerei. We don't think it that way. Tinofunga kuti saka Fidzo anochengeta vabereki vako. Fidzo anochengeta vabereki vake nokuti anogara kuUK ka. Dena angari kuzvishava nekuuyu muchimutuma kutsima airamba kuenda kutsima. Saka Fidzo isituation yaari musajaja situation yaFidzo kuti ndo love. Ndo conclusion ndakuudza. Don't judge situation yezvawapiwa kuti ndo love. If there's a way, love ngaibvapo. Ari kukuprotectera munhu. Chikaputsika mukitchen chinhu anoti baby are you okay kana kuti anoti what potemba nangu. Wasaromboona varume vadero kana vakadzi vandero. Like sometimes I get tempted. Wabvos kwedu ndo kune vaputsi zvana zvangu tuizvi. Zvinoputsa kana chiri chimufana choputsa uchingona unongona ndiro dzisisimo. Unongona imwe ndiro yako isina partner ungona paive neimwe ndiro makapu angu mamwe marefu akadai ndongona pasisina. Ende chinonzi putsiologist chinoputsa ukangotadza chinhu chiti chinongoisawo mubhini mabhini ekuna kuti uzongosunga chinoro kunzwa bhini riri kurema izvo rine ndiro 3 dzakaputsika. Zvotidaita stock take kupera kwegore unoona ndiro dzasomba mangu mane ndiro dzeblack ndiro dzewhite ndiro dzechii dzechingo dzichiputsika. Kunoti naye vana vangu ndorani mundudza kana maputsa something ndiya kana kuti pakaputsika kuti naye vana vangu ndiani akaputsa I never. Saka ndokuzoti I forgot to stay with ghosts. Vanohla magosika. You scare us kaka because kana iwe usina kuputsa uye asina kuputsa ndisina kuputsa magosi ndo ari kuputsa. Saka kubva ndakadero vanotya magosi vanangu vati no, it's me. Yeah, daddy. Yeah, I found it broken in the sink. Saka ghost dzakaputsa. No. Maybe it slipped in Antoine. Ndoza mataura ngati. So iwewe unogona kujajiwa kuti vabereki vedu nevaisachawona live sometimes. Musajaja love kuti uyu ari kumhiri akatenga imba akavaka. Pamwe mufana wangu asiri mhiri anotokudai kundikunda ini. Chasina imari chete. Pano nokutemerai matohwe nechechete mugomo kana ari anenge aenda muchechete. Love yake pamwe I want to do this for my dad. I'm doing this. That's why mjona kuti vakwasha veHarare vaiti vakasvika panhamo so. Mukwasha wekumaruzevha ndiye anotema huni, ndiye atera mvura yepamariro, ndiye atera uyu zvokubika pamariro. Hamumu appreciate that much. WeHarare anouya nechingwa dozen now for them. I need people can come and carry from the bin from the boot here. Where tumai vanhu vazotora zvinhu mumboto ndapaka konoko. Ikoko ndaona kuti kungaitira vanhu noise. Vakwasha veHarare vauya chitunha chakuzovigwa vanhu. Chitunha cho chinonzi chine mota. Mota yemufi yabuya asi mufi akanga kana mota yemufi yabuya itingati muvigei nayo uone marogwe gwaonekwa nemuridzi wemota. Mota yemufi zvayabuya chicherai gomba rakakura tibve tangoviga mota yacho sezvinoitwa Nigeria. Yewe unzwa kuti mufi haana mota iwei yezvazvo zvinotaurwa. Mota yemufi yabuya motikari yechitunha yave ofunga chitunha ndo chakachiti apa munhu acho angasangana license kana mota angasina. Mota yechitunha yabuya chitunha chinonyangoti chechitobhamba chakafa chichifila good nemota ndo zvamuri kuita vanhukadzi nemuvanhurume. Muri zvitunha zvakwidziwa mumota zvinonzi mota yemufi yauya and you think ipapa ndikakuti ndiudze mukomana uyu akandida uyu mukomana aindida. Is either unondiudza munhu akakutengera zvinhu zvakawanda kana tichandudza munhu aikudya kana kuti aikunanzvananzva. Some of these people vanokunanzvananzva because they enjoy kuona reaction yemunhu ananzviwa. You see what they love you.
reaction yemunhu ananzviwa kwavari inovatena on infatuation vane fantasy. Varungu vanondida, varungu vanodya, varungu vanodya, mukomana uya anodya, ende vanokuda murungu unobva wadiwa. Ausarambozana ndero. Murungu anobva atokuda, unoza murungu anokuda nyangwa kudya anodya. No, dzimwe dzenguva kudya inongori zvafana kuti anima food sadaiswa daidai takakura chingodzizo inoti tatenda. Munhu anowana chiuchirira sadza kunonzi vakomana munhu abva kunhamo uya. Ndakamisira sadza akavuchira iwe. Kuvuchira sadza iwe. Bosi kwenyu kana muchiuchira muchambovuchira vadzimu ka. Iwo zvitora knowledge yako yekuvuchira vadzimu. Woona fidzo achitidaiwo. Murume ari kujuka akabuda dikita namubikira sadza. Akavuchira so kuita sanga ari kuvuchira mudzimu. No. Cheka kuti zvakabvepi zvokuvuchira uchidai so. Umwe munhu anoti ukaona na Pogba achitamba bhora akati unoti mai wei vanhu vanoenda kudenga rakaguma enda chechi gore richine 2 years. Inongo yepa bhora unotora vhu chikaenda mudenga ari so stupid guys, stupid. Murume aindida nditengera. No guys, I'm telling you this. Dzimwe nguva tinokuitirai zvinhu zviri within budget yedu, mugozvimba makumbo nokutamba muchifunga kuti tazviita with love. Zvimwe zvacho zve zvangoitwa out of necessity. Munhu wokumaraini kwenyu anozviziva kuti iwe you can't afford a coffin. Mwana wako afa obva anotenga coffin because anotya kuti akaraga kutenga coffin mwana achanhuwa, akanhuwa zvichanhuwa zviya nekumba kwake because muri maneighbors. Okutengera coffin rokuviga mwana wako obva kuti ane moyo wakanaka zvisingaiti uye ane moyo wakanaka akatengera mwana wangu coffin. Do it was a necessity. Munhu wokumba kwenyu akauya akakuvakira toilet. Ndanga ndisina kana toilet, vakandivakira toilet. Akavakira toilet because anga anzwa nokutsika madhodha ako. Umwe munhu anokuvakira toilet not because they love you. Vari kukuvakira toilet because vanzwa nekutsika madhodha. Huku dzavo dzanzwa nokudla madhodha enyu. Vatona you know what? Kuti huku dzedu sadla madhodha vanava. Ngativavakire toilet. Anondida zvokuti murume iwe anondida. Enda andivakira toilet moza matoilet manetsera anoita kuvaka. Hurumende yakavakira vanhu matoilet kuma 80s. Ainzi mablade toilet. Hurumende yakavakira vanhu matoilet. Unoziva kuti hurumende hurumende yamugabe yaitida yakativakira matoilet. No. Vakaona kuti inu vanhu vangapera nekolera. So they were actually doing themselves a favor through you. You are as rich as your poorest neighbor. Umwe munhu anogona kupa iyo charity because it makes them feel big. Umwe munhu anogona kupa iyo charity. That's why ndachitaura pakutanga paya ndikati umwe munhu anoyomira so ndini ndakavaka that, ndini ndakavaka that. Narcissist guys, narcissist lovers, they're the most generous people. But they don't give because they love you. They love bomb you in order for them to look good for the next victims. My suppliers. So anokutengera zvinhu zvinodhura vanhu vozviona kuti uri kutenga. Kana vachitenga unotoda pane queue. Zvakazara zvitroli so mabra akazara so vamwe vakadzi vakaita so ausaramboti uri muqueue wakabata pendi rako re299 unodorisa muhapwa wakunyara uchiona mumwe achitengegwa mapendi akadai so iwo kufunga avo vanodiwa anodiwa nemurume wake uyu ndamuna achitengegwa mapendi 20. Narcissist roda kuoneregwa. So vamwe vanhu vanogona kutenga because vanoda kuoneregwa, not because vanoda kukudaiwa kuti iwe umira zenze ndinodiwa ndine laki unoziva kuti varume vese vandoda navo vanotengera mota. Motikari yekutanga ndikatengera nomurume kunyanya, yechitiri ndikatengera nomurume. Dzimwe nguva wangoita laki yokudanana nemanarcissist. Vaya vanoziva kuti vakatenga mota uchataurisa too much. Vanhu vanoita give vanonzoda kuita give. Havauyi palive yakaita senge yangu ine vanhu 7. Vanhu vanoda kuita give zvembiri vanomirira live nevanhu 15,000. So umwe munhu anogona kubetsera maghetto youths. Handisi kutaura ma7 anogona kubetsera maghetto youths. Unonzwa? Maghetto youths, uyai ndoda kupai 50,000.
not because anoda maghetto youth, but anoda kuti zita rake rikure through kubatsira maghetto youth. Hamuzvinzwisisi, ndedzamedzana greater than. Unoona metse inogona kuti 7 is greater than yakatarirawo, but yoita kuti 7 is greater than futi yakatarirawo kuti chiwi chakadai. Metse ndio zvandinoda kuti you need to understand the value of love. Haionekwe nenhamba. The value yelife haionekwi nenhamba yavakateerera. Unogona yelife uchitaura zvinhu zvine musoro muri 2. Vanoda kuti ndiani kwana live nevanhu 2. Ugoita imwe live ine vanhu 10 million. Pane weight nemadhodha. Nhunzi ukaisa rice zvinhu 2 zvirice zvidekadekade zvine matomatisi apa nemadhodhi anozara bucket apo. Unogona kuita nhunzi 10 billion mubucket. Zvokuti unoita confusion. I think dhodhi rinonaka. Wasotombona nhunzi dzichifara dziri pamadhodhi zvokuti unyombonoposa kuti I think madhodha anonaka. Uchi huri apa so hune nhunzi mbiri dzichida dziri zvinombaro kusvika bucket raita green nenhunzi. Magreen bomba mamwe achimhara pamusoro pamwe dzimwe dzichita bonde ipapo mazai achitokwandirwa ipapo uchiona makonya achidai so patsvina. Ugofamba uchiudza kuti guys ndazowana food inonaka uyai. Waiona kuti my way there are 10 billion flies. The 10 billion flies cannot be wrong. Hazvite nonzi 10 billion. This is what happens pakurarama. Dzimwe dzenguva zveshwashwashwa 10 billion people zvinogona ngora fools on one side, and it's so easy kuti mafools aende one side. Ukangodai so ukati greater than 7 is greater than 6 chiwi chikangodai so ukangochitendeudza chatotarira uko chinogona kudoreva something different. So Fitzo uri kuti chi saka tisa appreciate no munhu akakutengera anything appreciate, but don't use that as the level yelove. Zvawatengegwa hazvidetermine madiro aunoita, and it's not proportional. If any panongo munhu anoda achidya chechete soti chechetedzo mana dei musikana wanga ari pano. I would have loved with that taste chechete. Do you know my girlfriend is in the UK, but hasina mbodya chechete. Munogona here kuomesa chechete dzinenyi ndigotumirawo musikana wangu. Iyo love inenge yakakura kudarika wauna yari kuBritain kuno mufesu yari kuti it's a birthday on Wednesday, so I want to take her to Nando's. Then from Nando's we go to this Chiquita what restaurant, and mukomana wari kuAfrica ari kutengera chechete ari kudziomesa uyu. Love yake azvita from the heart kudarika munhu wokuti iyati ndagarisa zinambodya Chinese. Sometimes woti ndagarisa zinambodya Chinese, ambotsvaka munhu kuenda bhebhi rangu rine birthday neFriday, ndikandiende nebhebhi rangu Chinese. Iwe sebhebhi womera mapapiro ende ndinodiwa. Mukomana ari kundenda. Handisi kuti murambe mapresident, ndinoda kuzama kuti mupepuke muzive kuti love inobva up, and kune zvinhu zvatinoti budget yechihure. Vanhu vanogona kuita budget yechihure kuti this year this month ndine 200, pakaita bhebhi rinodyika 200. I can buy baby 200 kana 150. Yo, but hi baby, what do you want? Do you want a perfume? Yes. Ooh, what perfume do you like? You whatever Nasisoro gets 55 pounds. Kwauri, it's so big. Remember, the fact that you value that thing doesn't mean, even if he knows that you value it so much, it doesn't mean that he loves you with that value. Iwe kanganisi wati vana mama ilo na matemba watengera matemba, it doesn't mean ndovada ivo vanomada matemba. Mwanangu kanditira chokuti mwanangu iye handivate, if you do this for me handivate, ndovaitira zvinhu izvozvo, but kubudget yangu yamama ndichitoseka mai vangu ndaida kuti vatengera zvinhu zve400. Guess what, vatonoda ndiro dzekukangu zoita mari zoita 15 pounds. Iwe kuti mwana wangu anondida zvokuti akanditengera ndiro dzekukangu, yeah, but kwandiri ndiro dzokangu ndaiti
vhali yangu yerudo inenge isiri kukango. Ndonga ndopa ndogumira nhasi. Ndogumira pangoti ukaona zvichirema zvichinetsa hazvisi zvako. Ukaona mota ichiti harisi gear rayo, say that road yacho haisi right pamakata kana kuti harisi gear riri right. Saka love yako kana ichi it's either uri wrong gear kana kuti uri kudrive wrong road. Hazvimbotadzi because zvacho zvinofanirwa kuve smooth. You should click. Kuno munhu anoda nawo unoti ukatarisa so unotomata unonyepa asina zvataura unonyepa bebe handisi kunyepa makatarisa so muchiklika zvokuti wazviziva sei ndachataura zvo. Kwamwe munhu kuti baby achikupa maloving and tendings ari very expensive but ari meaningless kwaari, asina meaning yaunofungira. By the way guys, maresults angu ecovid ndatora ndazvitesta ndikabuda zvinezvi ndachizvitesta pana ngonzwa pauro pachikara unozva mazuva anokangonzwa pauro noti is that you Rona is that you ndofunga ndirona ako yakakungonzwa zvinhu zvinongokasharara pauro umbomuka uchizvidai patemperature so handiseni ndomboya ndombofembedza camphor cream ndoti ndikaona ndisingachahwisi mewe camphor ndoti maiwe Rona handikwanzi test ndinotesta kana malemon ndonzwa kuti malemon anitest here Rona atipinza panje. So thank you so much guys. It's a rare live nakuita ndiri mu bedroom mangu izvalukana makala akada kudai soza mu bedroom mangu mavada chiri mu bedroom macho. So guys, muve nezuva rakanaka. Regaimbodzika downstairs ndimbonoona bora. I love you all.